Tana dzukuru, tana dzukuru, mukugumana nasekuru. Dzina rawamba chemeriwa tabziona, sekuru tabziona, sekuru tabziona. Ndoamukurewa nawo, ndoamukurewa nawo adzukuru. Wari kuti vazukuru vangu makasimba here vazukuru vangu mamuka sei kwamuri ikoko zita rangu ndonzi sekuru tabziona ndozi kutaura navo sekuru ndonzi tabziona. Nepano musha ndikhalambo nyabezi. Ini ndiri n'anga. Tsono ndidayambira doshi miri doshi. Ndakatanga kubata basa iri gore ra 2002. Tandi dzambo dzizhinji letu muZimbabwe muno. Ndichibata mabasa akawanda muZimbabwe ndichibatsira vazukuru vangu akawandisa muZimbabwe muno. Ndimbakonza wari adabedwa. Ndogadzira wakabirwa wese wane matambudziko ekubirwa wese ndogadzira zvese zvoda kana wabirwa wese dambudziko rako ndoripedza. Kukhala kubvesesambo kuti ayayi Chiani chanetsa mumunyi mumuyi. Zvinonetsa mukati memusha zvese ndogadzira kuda kunzwisisa zvakafamba sei zviri kubva kuzvienda kupi zvese ndogadzira. Mukhala kuti abedwa. Kana wabirwa. Wakhala una matenda adatsiyana tsiyana. Kana wagara une zvirwere zvakasiyana siyana mukati mekurarama kwako. Funambo kudara. Ukada kupfuma. Zvese kudara shati mbakonza. Ukada kupfuma zvese ndogadzira pano ndokupa zvo. Ndokupa kana zvemuropa mako. Kana ne ufuna lini zvemuropa. Ukana usingade zvemuropa ida zvekuromba zvese ndokugadzirira pano. Mbakonza basi. Vanogadzira zvese zvawada iwe. Anango sha. Wamwewo. Kutawiwa. Wamwe wanotizi. Akazi ari kutawiwa naamuna. Wakadzi watizwa narume zvese ndogadzira. Timbakonza kuti amuna bwerere. Tinogadzira kuti varume vadzoke mukati memusha. Anango sha. Wamwe. Kurodziwa. Wamwe wari kuroyewa. Akurodziwa na femija. Wari kurowa neukama. Anangombo sha pfuma sha kupata lini pfuma. Wamwe wari kuti zvavari kushanda hazvisi kubuda mumaoko mavo zvese ndogadzira. Zvese vanogadzira zvese kuti pfuma inge uchibata pfuma inoendera mberi nekuramba kwako uchigara zvakanaka. Akazi sha. Wakadzi. Anango amuna anango tsiku dzino. Kwana kana muna sha akutenga mbo akazana kachiro. Kune varume vari kutora mukadzi wevanhu wese wandinogadzira vachitora mukadzi wemunhu wese ndokugadzira iwewe utora nyumba yako funga nyumba ndinovhara imba yako ndokuvharira imba yako kuti musapinde mbavha usatambudzike. Sekuru tadziona abwera bwino. Sekuru tadziona wauya zvaka Podi kubonera funga bwino. Usatyi hako huya zvakanaka muzukuru ndokugadzire musha wako usapinde nematsotsi aya. Dzinangombo matenda ose. Ndinobata matambudziko ese urwere hwakasiyana siyana. Anangowana kukhalambo nekuoneka nechiyani chaukonza mumwiri. Ukutadza kuita mbereko dzekuti unotadza kubereka zvese ndokugadzirira kuti uwane nemhuri yako uve nokugara wese anogadzira sekuti tadziona. Sekuti tadziona anogadzira zvese izvozvo. Ndakabva kure. Doshi miri doshi. 2001 tanga kubata basa iri. Ndinorambo katandika. Ndinobva kukatandika kuMozambique. Ndinabva karambo. Ndakaga ndikagara tete. Ah, chinjamba ndidziwa. Wazhinji vanondiziva sere ndakagara mutete ndichibata basa iri kusvika nanhasi ndamu. Papa mama Adadza firisiri mama sha ndakuno sha. Mai vanga vari muno baba vanga vari kuMozambique ndabva ndadzokera muno muZimbabwe kuzobata basa ndiri munomu. Ndimbakonza chinja ambadziwa nedzvinanga ambadziwa dzandimbakonza. Zvese zvandogadzira kwanda anoziva zvandogadzira. Akurira bwerani. Ari kuchema wese huyai kuno kuna sekuru Tadzora. Atawira kunje ari kushatani ari kubonera matenda aponi naaponi ndimbakonza. Wese wakatizira kunze kuti aiwa tikutambudzwa mukati mekurarama nedzinza huyai ndikugadzire mugare zvakanaka. Uri kutari ndimbakonza basi. Kana uri kure zvakaita sei ndogadzira kwauri ikoko tinochitaura togadzira kwauri ikoko kusvika zvinhu zvako zvaita. Odiya uri kutari ndimbakonza. Kana uri kure zvakaita sei. Usatye muzukuru unouya mukati medare sekuru tadziona kugadzira zvese kwauriko kumatambudziko ako opera ugara mune zvakanaka uchi Ndikureva ini pano sekuru tadziona. Ndikutaura ini sekuru tazviona. Mbuto shaya mubakumana neni mukafuna mbuto ndibakumana neni. Mukada nzvimbo yekuti munosangana neni kuti mundione. Mumbakumana neni kumba chemeriwa mumaruwa. Mukada kundiona munondiona kumaruwa. Unoya neroad yekuairport. Chemeriwa airport naroad mbachemeriwa airport. Munoya nekuairport moti ndikuenda kumaruwa modzikira pamatenga. Kumaruwa ndikwandimbakhala. Ndipamunoona sekuru tadziona ikoko mosangana navo mukati medare. Mweko ndiyambuti aya ndimbakhala. Ndiyo nzvimbo yavanogara yavari kubatira basa pari zvino. Bzinango bzizhinji. Zvimwe zvizhinji zvakawanda totaura masi. Mtima. Zviri mumwoyo mako. Wafuna bzinangombo. Ukadawo zvimwewo. Mbafuna basi timbachezerana. Tinotaurirana uri papfupi totaura towirirana zvauri kuda unogona ngo. Uri kutari. Kana uri kuda zvakaita sei? Timbacheza basi. Tinotaura chete. Zvese zvakufuna. Zvese zvauri kuda muzukuru. Mushonga yese ndinawo. Usavhundu. Mushonga yese yakazara iri pano. Nabodi kugoshiwa. Na usachishi. Muchito mumbachezuliwa. Mubasa munochezura kutadza kubata basa rakanaka uchichi. Mbafunambo kukhalambo pamuchito bwino bwino. Ukada kugara pabasa zvakanaka unorambo kuoneka antu kuti mamuna letu. Uoneke pabasa kuti uri baba uri muri mushandi akanaka unofana zvese ndogadzira pano. Kugwitsana ndimbadziwa kumuchito kumweko. Tinozivana munodonhedzana kumabasa eko nekuda kuwirira chimupando. Munourayirana chinzvimbo chisina nebasa iri. Ndinoisa mucheso kune munhu anenge achikarambo kufuna kuti aiyai mpando umweyu wembo choka pampando pamwepo pakufuna munango akhale pampando umweyo. Ndikada kukubvisira munhu wako ari kunetsa pabasa pakuti iwe ndonopinda ipa ndozviita futi pano ndomubvisa munhu iyeyo. Mpando uri kufuna kuti aiyai ndikufuna kuti avo ndikufuna ndikhale mupando uyu. Kwangu nditaura kuti sekundoda kugara pachigaro ichi ndokutaura kuti huya zvakanaka muzukuru. Huya kuno ndomubvisa munhu iye pachigaro chaari kutaura ichi chauri kuda. Ndinobva ndamuchezura munhu iye. Kadera imwe yamba ikhala lini. Cheya haigare futi zvakare. Mwende mba. Makumbo anorwadza. Mimba inozvimba. Akazi akazi amuna kunetsa tsiku dzino. Wakadzi varume vari kunetsa mazuva ano. Napodi kubva mantha. Musatye nyu wazukuru. Bwerani bwino bwino bwerani bwino bwino. Uyai zvakanaka. Uyai zvakanaka wazukuru musavhunduke. Akazi. Uyai akazi. Wakadzi. Muyi kuti amuna tsiku dzino akuthawa muyi. Varume vari kutiza musha zvese ndokugadzira kuti varume wadzoke mukati memusha muge muchidanana semadam. Amuna tikudziwambo. Fungani nyumba fungani nyumba. Varume tiri kuziva kuti muri kubirwa musha wenyu vakadzi wenyu kutorwa zvese ndokuvharirai kuti mutadze kubirwa mungakhala sha mukufuna ende pano numuru zangu. Mukada kundibata ende panhamba dzangu. Nhamba dzasekuru dzavanobatika nadzo 0712 910 770 0712 910 770 ndopanobatikwa sekuru Zinango zapandi zapa zapa 078 078 49 49 75 75 2 2 9 9 8 8 zapapa zapapa zimwezo Munovabata ipapo sekuru Tadziona munokurukura navo vese pamanhamba mairi andakupai ayo ndiye munovabata sekuru Tadziona mobatsira matambudziko enyu amusana mukati mekurarama kwamuri kuita mokurukura matambudziko enyu amunayo mouya mukati medare mopandirwa dare renyu rokujekerai zvamuri kunyatsokunzwisisa moona makagara papfupi nasekuru muchitaura navo vachikupai dambudziko ramunaro muchionesana kwazviri kubva nekwazvinofanira kunge zvichienda nekwazvinogumira zvese sekuru Tadziona vanozvigadzira vari pano. Wabirwa wese wese wabirwa wese huyai isu pano timbakunza lini dzire dzakuti vainyuchi nyuchi nada isu hatigadzire zvenyu totumira timbakunza dzatimbakunza tinogadzira zvatinogadzira isu zvenyu chatida togadzira zvatinogadzira zvokuti timuonyuchi nada zvenyu chikweta timbachita lini dzimwebzo tinoita tinoshandisa timbakonza dzakuti aiyai munthu ambabwera okha tinogadzira zvokuti manene ega kwaakhala kuti atenga telefoni atengiwa pashta atengiwa shiyani Kana wabirwa bhegi kana pazirwa imba zvese tinogadzira kuti unalira okha unadzalira okha anouya achichema anouya taura achichema nezita rako kuti ndini ndakaba zvinhu zvako wobva wataura usimudza noenda kwasekuru tazoona sekuru tazoona chikugadzira usimudza munhu wako zvinhu zvako zvofamba mune zvakanaka pamatambudziko ese wakuti ndapano ndapano ndotaura kuti aiwa ndatenda wazukuru wangu nemabasa enyu kana mazvipira wazukuru uyai henyu makasununguka musatye henyu mukuru ana sekuru tazviona ndivari kuti aiwa ndapano wazukuru Huyai henyu mugamuchirwe mudare. Hatirambe vazukuru vanouya mukati medare vese tinogamuchira nemaoko mairi matatu kuti aiwa vazukuru vauya mune zvakanaka mobatsira mune zvakanaka izvo. Ndozvekuti sekuru tazviona kuti aiwa ndiri pano ndakazobatsira vazukuru vangu musavhunduke musacheme pamatambudziko enyu. Varume muri kutora vakadzi uyai kuno mugare zvakanaka vakadzi venyu mugare muise waya yakanaka pamba security yakanaka yekuti musapindire pamba nembavha dziri kupinda kutora vakadzi wanizo zvese ndogadzira pano. Pane nzira dzakasiyana siyana dzavanogadzira nadzo dzamukauya imi unotaura nzira yauri kuda tinokuudza vanogadzira zvakati nezvakati zvakati iwe uzvisarudzira wega kuti aiwa ndada iyi. Woudzwa kuti iyoyo mugadzira zvauri kuda dambudziko eh, nekuti uvhare imba yako newaya uchaisirwa ebambd waya. Asi tatanga takukurukurawo mukati meda tokuverengera magwaro acho anoda kuti iri no dambudziko rakati, iri panoita zvakati, apanoita zvakati, panoita zvakati. Iwe wochiona kuti wadada pakuvhara mushe wako, wadada uda kuvhara nenzira dzipi uri mukati medare. Sekuru wokugadzira nzira dzawataura ndozvaari kuedza kutaura kuti uyai wese vanotora vakadzi vese nembavha dzinotora vakadzi wese vari kuroyewa wese vari kuroyewa wese, uyai pano ndinokugadzirai varoyi wenyu. Varoyi wese togadzira. Kobiri nekuti ukakhala una kobiri kobiri napo kuti zitengiwe tengiwe. Ukagara une mari zvokuti washaya mari yazofamba sei, mari yangu haisi kushanda zvairi kuita, vanoti kugadzira. Kobiri tsiku zino anhu ari kutenga kobiri. Mazuva ano, mazuva ano vanhu vari kutora mari dzako dzauda kurongera, uda kuitawo zvakati muupenyu wako, zona mari haina zvainoshanda. Sekwati ndokugadzira mari yako kusvika waita zvaka inogadziriswa zvakanaka kuti uoneswe nhamo, asi vanogadzira zvakanaka kuti uraramewo mune zvakanaka. Ndozvikuedza kutaura wasekuru kuti aiwa, huya hako, huya hako muzukuru, kuti ndiri pano ndivazokubatsira matambudziko ako kuti ugare zvakanaka nemhuri yako. Ndozvikuti tadziona kuti aiwa, ndapano kuzobatsira imi wazukuru wangu, uya henyu makasununguka. Ndozvavari kutaura, vari kuti aiwa, ndatenda nazvino mashoko amuri kutaurayo kuti aiwa zukuru, uya henyu, zvakanaka izvo.